Prophet. Maiwanzura mukomana wamaita nemusoro unenge wemuNigerian. Nasitaya naye. Vaivashati ainzi mukomana nemusoro unenge wemuNigerian. Kana uchida kuita nharo in life. Usate nharo nevanhu vane face kana musoro unenge vanogana. Vanogana vane musoro unenge wachiwenga. Chiwenga wemstreet uya. Aposo. Usina gods. Usaite munharo nemunhu asina gods auwin. Auwine. Vanogana nemusoro. But vanhu vechiNigerian manje vane ganda rechisoja rere. Vanhu vavo vatori nechimwe chechisoja. Soja ririzine. Zvarangofunga ndizvo rafa nepitbull. Zvaratongofunga ipapa ungati kwabutsane makutotanga. Inini Prophet mukona chinda ndaranga rimwe statement yaita vana tigonzo kuna vamwe kuti mune musingambayadzozivane but mune mumwe nebad blood mwana. Inini handiri kunyepera Prophet. Inini akubva kudhara munongondibowa mwana. But this is what he doesn't understand. Java imari. Java influence. Java fame. Ukaboekana nenu kutoboekana nemari. Unoita mari yacho sei? Hambo fakata rambo chipfeka t-shirt yakadai. What else you Prophet? Anokotara wangu mafacts angu. Andazokaziya zvangu but ndo believer ndakaona pa internet vachirowa mabhazi. Ndo believer zvangu but kuti t-shirt inochinjwa kana wakutanga kubeliever na nemari. Ndo level rana simba chikanza. Anoita journalist 15 years unomborwa bachelor yachikanza. Right on second news wakaposta screenshot anzi 12 million views, numbers don't lie, but zaspaje bamba kanzi $0. Yes. Vanesa itiji. Wanaiti kuchikunetsa panyaya dzemari. Adi kutamba nana nemari. Ona zvitika Prophet. But andise chinonzi mari. Prophet ona zvitika. Pane vanhu 2 vanoitika. Mumwe anochuza kuenda rimwe side. Mumwe anochuza kuenda rimwe side. Paya pamakaya muchitara nyaya dzaJinimbi paya. Inini handiri kusati kwaJinimbi. Bozi inini mari yaJinimbi ndo ndaiona bozi aipfuura kumarani kwangu. Inini ndaingofunga kuti mari kutenge kudownload ngekuita sei. Aiwa no inini I respect Jinimbi especially ari munguwa deso. He's my boss. And I appreciate the idea yekuti wanakirwa naJinimbi. What it meant was that you remain local because Jinimbi was our local hero. Inini I'm an international hero. Saka wakatochuza kuva local. But still what I decided have that beef in and asindo regrettable was ndaka benefit zvakawanda from that beef. But panganda kuda kuchachora ma ages aisandifarira because ma ages angara mukomo. Saka ndakatozoenda ku loss ndakawina pa social media but background ndakadyiwa. Alright, inini Prophet asida kuti kundikangano nyaya ini. Pana zviprofita zvakawanda zvatakaona zvakaita come to pass. Alright. But pana chimwe chiprofita chisina kuitika. Zvakaitika as like which ones? Zvakawanda. Chinazona anofollow we. Ndofollowa but inini tofollowa nikuti pazoitika papa ndoboekana mukona. Like yandoboekana zviko ndezvo pa internet zvakutaura. Inini anobatikana. Inini in real life. Ndotodhiniwa nemi. Pandambokutedzerei. Aiwa ndo inongoitika pamhepo unongona munhu aitoti ari kuita kuti hamba mbesi gasana ane dzungu mbesi. Warikona zikatondidioka vanongondoona pamhepo. Mbesi wacho ndewo. Anoita sei? Vanongoita nedzungu. Wait, yoda kuti utese inini nyaya yangu andika. Ndiri pakuti zvona pana chiprofita chandakaona ngetisina kuitika. Ngatsanangura. Zvakaitika pane prophecy yepresident weAmerica kanzi ari kufa in 3 days. Former president. Ndakati 1 2 3 and third end of 4. Andisina uri amunda pane chikopokopo. Then pane yababa Guti. Yababa Guti, if you go on YouTube ndakataura a year before. Ndakati next year gore rapakati. Varudona pabede pao vananyora futi direct varudona ended over zvaitika. We don't celebrate that, but maranga ne word kuti church should be in order so that it doesn't divide after his death, and the church was placed in order. But izvo zviri divide. Aiwa muna matedu chiri kungoshanda tichiri kurova ma prayers. I wouldn't know, you guys are local, you understand more. Ndinopinda zvaiti ari to divide. Ndakuto profit. Are you sure? I'm sure I will divide. I'm giving it 3 years. Divide. Put it on record. But we don't pray that it happens. We pray because that's the biggest church ever by Zimbabwe. Indigenous. Yeah. Then chiprofita chamakapa chisina kuitika chebhora chamakapa Power FM.
Ndichipi? Wachidziwa. Chiprofita chekwamwasha. Ndechebhora. Aiwa, chebhora. Chebhora ndechimwe. Wachidziwa. Chebhora ndechipi? Vari kuPower FM. Ndakati. Vakati Zimbabwe iri kuwina ne1 chakadaro. Tinacho wachidziwa. Serious. Ndaitwa interview nani? Mainterview na Patisani na Tinashe. Ndechinakirwa napa. Patisani ndiye the biggest come Zimbabwe. Saka naye techiitowo zvedu. Zvechi-youth. Aiwa, Patisani. I see that says the Lord guy. Ndakati Mwari vati. Yanga ri prediction. There's a difference between forth-telling and foretelling. That wasn't foretelling, it was forth-telling. Alright. Ndatovhara mageto Alright, it's okay. Including mageto tinenge panzvimbo. It's fine. But tiri kuti isusu andika. Yekwamwasha. Makaisonyora zvakanaka. Sadaisinzosa kuti ndakaona baba Mwasha vachidonha gore richipera. Kuna na 27, 28, 29 December. Ndakabatwa newakuru kuchechi kwavo. Alright. Vakafungidzira kuti ndikuita majokes echitwabama. Ndakavaonesa kuti nohandizvo. Ndimwari vandiratidza. Alright. Yes. Saka what is the purpose yekunozvinyora? Ndakati purpose yekunyora yakasiyana nepurpose yekuzviona. Inini I see things to pray and reverse things. Alright. Saka tikutonamata kuti Mwari ape makore akawanda. And we all prayed before, and I wish I'd recorded so you can understand. We all prayed for 1 year extension. Ndakavadzana kuti Mwari ari kuti October. Ndanzwa voice ka 3 chiti October. So the purpose yeprophets haikuti tifare kuti munhu afa ndaona. Prophets comes to exhort, comfort and edify the church. Alright. Saka kufa kwemunhu hakuna edification. Purpose yekuona future ndeyekuti tichinje. Jona akatumwa kuNineveh kunzi ndikuparadza in 3 days. Akatoti Mwari vati in 3 days tokupwanya 40 days hakusina Nineveh munese alala. Vati vanhu vakatsanya vakanamata Mwari ndobva achinja. Vanese mvararama. Mambo muBhayibheri Hezekiah akanzi Mwari vari kuti wewe uri kufa. Isa in order. Ndobva panamatwa. Mwari vati alright ndachinja ndakuwedzera 15 more years. Alright. Wasama kuti kudini zvaitaurwa naApostle Chiwenga achiti zvoni vanhu veZion jemainamatira makore emuranda waMwari but still hapana zvinhu zvakadaro kana munhu achifanira kufa anongofa. Aiwa, Chiwenga as prophet he cannot tell us what happens in the prophetic. Problem na Chiwenga haana gods. Saka wakati anayo nharo auwine. I'm telling you. Aufokaita nharo nemunhu asina gods ukawina. Azviti. I'm telling you. Azviti. That guy is anointed. Ndakazomuita ndiwe maskits. Ndakazomutera deso. He is actually anointed. Atori munhu waMwari chaichai. Even akakobora vamwe akaita se. Atori munhu waMwari chaichai. Ndakamufollow. But one problem, natural problem, sina umwari kana munhu kana chi. Hana gods. Awine. Sparks timeza gods rako kapa kamera. Chikoiza yacho. Inonze pineapple head. Babati pineapple sikato dread ndo kanenge ka pineapple head. Abo. It's okay. Prophet akamosiyana nditenya dzakawanda dzinofananga muchi andika dzamufananga muchadress reka musoro wangu. Pane nyaya dzekupera because mari raita prophet asiriwo. Ende inyaya inopesera yakundibata manje. No, iye nokubata bweza umana ndakakuitsa imari. Kusatenda uroyi zvenyamutende. Hakuna blog wandisinoisa mari muZimbabwe. Makakesha kumana nezita raJafu. Makakesha because I created content for you guys every month. But to some extent you have to grow. Ndopanda kudzidzisa anana Madam Boss comic pastors, anana Jamaster, anana Enzo and stuff. Life in a stage anonzi ma stepping stones. Imbo imagine anana sindichiti nge. It will not make sense. Ndamunhu kuti I sit with presidents of nations and advise them. I'm not saying the advice wa nyika muno no. Different nations. Remunhu anofonerwa nema officials ndichiprofita. Mwari kuti zvakati. Ndobuda ndichiti musoro neke damba.
to make a sense and stuff. So what happened was inini I was a prophet passion kubva 2010 ndanyorwa mapepa muno ndaita noise kwete complex in cheese arts and stuff chipindira muna first and stuff zvinhu zvichifamba. Right now I'm sitting on 38 branches worldwide machurch angu. I'm in Brazil, I'm in Bahamas, I'm in Jamaica, I'm in India, I'm in Africa, I'm in America and different states and stuff. Sawa prophet dakubata mripa papo Yeah. never yamsoro mangu. So which means ndimika muna anointing yababa guteta wana prophet Ian Ndlovu because ndo level racho ravaita rekuita That's not the anointing ya Baba God. Yeah, iruzayo jaya. I have no way to claim that anointing. I was not his spiritual son. I was not. Ansana kapa monzwana semone wana chiparidza. I respect him as our father figure mu church and father of Zimbabwe. But anointing inoyera munzvimbo mairi. Haijambe rwizi chena unopinda mune rimwe rwizi no. Kubva musoro kuenda mundebvu. Aiwa zvidaro. My story is simple like this. Tichizodzoka panyaya yangu. 1999 ndakagamuchira Jesu. Ndakasumudzwa nevanonzi Pastor Peter Rwambiyo wekwaAssemblies of God. 1999 takabuda 2002 takutanga Church Apostle Java Tabernacle of Grace. Ndokubva Apostle Java yop me 2002 svika 2004. Vandaenda unosamita una Baba Manjoro. 2004, 2005, 2006. But still Apostle Java was helping me. Then indobva ndabva kuFaith World Ministry kwa Manjoro. Then vandaenda Cape Town 2009 still under Apostle Java. Then I had noise yet on a Prophet Angel muno. Apostle Java introduced Prophet Angel kuna wamakandiyo. Wama angel nvo vatanga kuita maprophets and chise ndaiprofitwo zvangu zvelevel rangu repasi. So I had to come. Then I met Prophet Angel kwa Manjoro. Then we came to church kwa Apostle Java. I was preaching for Apostle Java that Sunday. Then I came from 2011 kusvika end of 2012. I was submitting under Prophet Angel. He was my spiritual father for that year. Then tazongoitwa mhepo noziva sometimes musoro wangu unopisa. Then I rebelled. Mweya wangu wandibata unoziva Satan akakupfeka. And I rebelled. Then I met Bishop Noah Jones in America 2014 chitoparidza ku New York. Then he became my spiritual father. I was watching him by 2004, wishing and wanting him to help me and groom me. Then 2014 became established. I brought him to Zimbabwe, but at that time saved him City Sports. Then he invited me. Then I preached for him in America. Then doors opened. Matangoparidzirana na Benny Hinn and Lice, and I met all the men of God there. So from 2014 to now, the anointing I'm operating under the Bishop Noah Jones. But So that's my story. But I still have people like Apostle Java is my mentor, is my advisor, is helping me, and all other men of God. but indiri kuti munhu akaba chiprofita ichi kaichi asatamboita profesi yakapotsa. Wakambonzwa profesi yakapotsa kana wani iye munhu iye akati imimi it's not like you are claiming. Aiwa umfana wemanje problem ndekuti inini we understand prophecy. Umunzwa kuti mfana Ian Ndlovu. Saka ndoti brother or man brother vanditika anointing ndoti men of God Both men of God avaka problem iri pandekuti prophecy aiyerere semvura inoyerera ichikwira mvura inoyerera ichidzika. Prophecy inokwira. Amen, if you understand. Chakaita kuti mumba mana Jacob mutadze kuinterpretwa madreams aJoseph ndekuti they were international but they were local. Saka azviite kuti a local pastor interpret an international dream. But anonzikanwa ndiye akatogadza president weKenya kaRuto. You remember? Aiwa no prophecy nemazera. But imukurambire mentor abaguti because imukaripiwa. Ndorida but andikwanise kuwana ndagara ndiri mkuru. Let's lay facts. Ngatisimire zvekunzi anokobora chize. Let's lay facts. Tell me one man of God anima churches saying worldwide right now in Zimbabwe. Tell him. Yeah. Zimbabwe. Yeah. Outside of the nation. Bisaba baguti chete baba. After vaenda. One.
Okay, number 2. Those are one man of God akaparidza the biggest preacher in the history of our generation, Pastor Ben Hinn. One akawaparidza. Kunze kwangu inini, I went there, I preached for him. I went there, I prophesied with him. I did several live sessions with him. Him inviting me, not me inviting him. Those are one. Summit, leadership summit, Bishop T.D. Jakes. I was the only Zimbabwean. I know Bishop Tudor Bismarck has a personal relationship now, and they preached for him many years, but I was there. No, Jones, one Zimbabwean. No, Jones, no. Zimbabwe ndakarasika kuti ndakauya nefesi yeutwabam. And people vakatanga kunyoziva the twabam side. Zvekuti ndakazoti Jesu ndemwari, people still see it as a joke. But mkuru ndakatanga kuparidza mawana. Ndakatanga kuprofita mawana. Profita Beni inanga kadogara so. Usatange ayi wakachema kati I've never heard this my whole life. But at the same time ukatarisa dudes or one Zimbabwean akambova akacheche 14 million. 14 meter Prophet Makandiwa. Demari. More than. He's my father and I respect her, but that $40 million church building, it's crazy. It's crazy. How much munogona kuestimate how much both suma property at is. Ndakazo negotiator. Unongo Google izvo kuti Passion Java church in Maryland. Pane ye 4 million, kwasete ye 14 million. It's there. Zwara ndakaitenga nemari ndakaitenga ndaitenga 10.2 million after negotiation. Plus ndakaona video ka DJ. Aiwa iripo unosiyana kwazo ndezvokuti ukagoogla machechi mamwe mutaura muZimbabwe kuti value yacho imari ma1 aibude aya inyaya yekutoti it's a system yekuAmerica anotobuda kuti yakatengwa musi wakati yakatengeswa musi wakati yaane ownership yaningi and stuff it's there on internet. Point yandoridza bweza ndekuti avo vake chechi ye 14 million usina zvauri kuitira Mwari azviti. Aiwa baba, that's true. Saka pandikuti ndimuombe andisikuti ndimuombe pane mafathers angu anana baba Manjoro mafathers angu anana Peter Rombio mafathers ana Apostle Java mafathers. These are generals and who respect and salute as my fathers. But pane zvandinoitawo God bless me. Alright, ndikanga question kabva kangoya ka quick one. Nanza mchita mimi kuti pane video ndakaona. Era Apostle Java. Yeah. Wachita Stuart nyama yano dzosa page rangu yeti panyaya yani kamatoziya nyatsokenana na Stuart nyama yano. Is Passion Java. Is Passion Java. Ndima mambo kopora mkuomere. No. Prophet Angel na Apostle Java vava ne friction yavakaita. Saka dzango church politics that was happening. But they settled their issues. But nyamaro ndi anga kopore kana kuti never no. Wango gairawo. No, he was informed that Angel akaya Anzan Nyamas and I am Nyamas. This Apostle just went on pulpit. But everything was settled after that. What I think ndime makava mazotha kuzvikati my fathers ndikapindire jeba fathers. Semunhu kananga ne contact ya Stuart anongoti mfano wangu. No, ndakangoti Stuart, I would want you to help Apostle to recover his page because Stuart can do that. But if you do that, then it will confirm that you are the one that took that page. Saka, my advice to you is Taurana Apostle. Right. Is a father to you. No wa taro nyayao because Nyamaro never spoke to Prophet Angel kushikana nasu kubachizvaro. Alright. So he then spoke to Apostle. Apostle then understood the whole graphics of everything. But vakazungusangana and everything was clear. Saka baba wanga koporwa nayo na major. It's church politics. I wouldn't know my details of what but those two were having their freak. They would do umwari paseri, their church circles. My church Manoan, Asa and FM, Nema Assemblies of God, ne Roma that are established. These are like churches that are the next future. Alright. Panazo pinza nyanga mchitara mapa 38 nika. Pana nyanga mchitara panazo pinza zimwe nyadze. Ndandiutaura nyaya yekuti ma stepping stones ekusomoka. Right, so azvitondiwe pana mchiti ngenge ndakata ungengenge pandazikanwa Zimbabwe yes pandaita gara Mumba ndopandatanga kuchibata presence yangu yasvika kune ma ministers ma politicians vanhu people of power ndapedza pandachuya pa ground vanhu vatanga kundounganira Java
then ndapedza vananojoina AAG, which is power and authority. Vandanosvika pana president ED. Vandatanga kurema. Kurema wangumbowa net. Then after ndasvika pamachef, mafathers, achas machurch fathers, mafathers enyika. I had to now twist ndakubvisa kutwaba ndakuchuna mabhati muzandembokoborana chamisa and stuff. I had to now grow into maturity. And chadangorira nekuti ndati chamisa hana musoro ningi zvakati. No, I had to adjust. Plus pane imwe mari yekuti mulife ukazoiita uchati ndine mari. Pane imwe mari yekuti unofanira uchinyarara, because kuona mabusiness partners ako ekuti vakaona video rako uchiita muzvina musoro it will not work. Saka point yandowedza kubudisa ndeyekuti vapana vanoimba vava, kuimba kwako should be a stepping stone. Alright. So that they move from being a musician to be a business person. Zvana Jay-Z zvezvo, zvana P. Diddy, zvana Rihanna. They have to make billions, but kuimba akupima billions. It's a stepping stone. Alright, pamari baba. Muchiri mbinga here. Ayo. Before question, ndiyena moti mari muZimbabwe munomu. Zveloko. Scott anorema mudara. Scott ndiye mudara. Scott anorema wangu. Zvamwari chezvezvo. Anyone ari kuona video vanhu vemari vese vanoziva panotenderera mari. No, Scott is blessed. God blessed Scott. Scott akablesswa naMwari zvisina two ways. Komas Baba John. Say ne. Say ane mari. Panongoti Scott is way too much. According to my eye understanding. So in other words, this video will not even offend Wicknell. He knows it. My friends knows it. He knows what is Scott ane mari. Ini ndefunga kuti Scott ane mari ndiko. But panakaona achitopiwa mota. But the question manje ndeyekuti aipirwe. Mena handizivi mari zina aipirwa asi kungozopiwa mota. No, say Wicknell is a gift of giving. Alright. Because of that you be billionaire. Kana namboprofita ndakutoprofita. Because of that giving. Mwari ignore giving. Even nganga yakapa. Mwari akangana. It's a principle in Genesis chapter 8. As long as earth remains, seed, time and harvest will always be there. You Wicknell mari yakaipere, not kuti anything because of giving. That gift, giving, will change the course of his life. Both Scott akatopa even and Scott and Wicknell akatopa even football club ya Scott mari. Million. No, Scott is quiet. But Maria Wicknell, it has to be loud. That's his nature. So there will be like Warren Buffett na Mayweather. Right. Mayweather ane mari nochikisa, but ane noise. Scott can't do that noise. In nature, he can't. Pull her down. But redu alangerichirira baba. No, uyu ari kurikira. Ari kupisa. Ora tisikapo wakoma naye baba. Imimi makamiro baba. Guys, I'm blessed. That's what I can say. Hapana chinokwanza tengwa na mkoma Scott, anakwanza tenga. Hapana. Asi level hapana mari kwasa tengwa na ndikutika Scott ane mari udarika Wicknell. But hapana chinotengwa na Scott asakwanisa. Hapana. Imi mamkwanisa nekuzongopa ipa mapiro mamwe. Andite. No, that gift is massive. I don't want to lie to you. That gift is massive. Kupamo nosingaziye. Zigo akamandikumbira something personal yedu ndakaba nampa basa. Ndakati icho but senza for 6 months. Senza ubva apa usvika apa. Andite. That one makes him a god now, Wicknell. Andite. Moment streets and the unoziva kuti ndine hama dzinototambura. Adzishayika. Nadza ndinotongora hama dziri kumusha. Boyera uko. Nekufula bus. Hama dzikutambudzika dzisikure. Simba. Brother yangu. Ya Simba it's a choice. Ya Simba it's a choice yekuti paakaganza paya panongona kuti let me draw a line. Alright. Unozongoti let me draw a line. Cause hama dzako dzokutotika
hadzitorina phone number yaJava dzangu but dziriko dzatorwa mujonjo nasi apa kwana weekend wakaba hama dzake dzese ma T40 ma GT6 ma Hilux aiwa that week no yeah is a god level rake yega but tokwira kutaurwa manje tokwira makombi ka mingla nemageto youths ndonaro dzinenge dzichiitwa kuti chichichi vana vabva kuti weekend vanyazodefine unonzi umbinga kana ana passion achatombovaone kana ka1 No, this is the demarcation. Kaini kutofunga kuti ESA weekend yakakupedzai. Makaona kuti no ndikada nasi izvezvi ndikada kurira andishandise kana $1 ndokobora weekend akurira zvanengweta jinimbi beto yange yakonzi weekend versus passion sapesa patrenda weekend outrend nomukobora zvokobora zvakawanda paipa aiwa but pane kukopora mongokopora henyu favor yandinendinayo ndeyekuti geto ritiresa rina mota vanotengerwa mota vanenge vari 15 20 30 saka nene crowd rese ndichidhisa ndichikobora ndorira it's a choice kurira ndikada kutengera vanhu inini mastands edzimba ndozvita every weekend ngoti enontora Matador Deeds enontora Didrem enontora maningi it's easy zvite professor no pandatora the demarcation is like this the demarcation is like this inini kudonditengerese anonzani japreza mota 100,000 ndinotora 100,000 new ndonotenga mashares eTesla within 6 months that becomes over 500,000-600,000 inini ndi vana vangu vese hapana asina mashares ndakaisira investment yekuti 30 years from now pavachanotora mari those are millions and millions of dollars. I will do real estate and I will do investment neimwe level itori pamusoro inini why should I ira kwandakaira udhara help me understand pane munhu asingaziva zita roti Java pane munhu asingaziva roti Java ndotara waprovira 3 years later kuti ndiriko because ona prophet vachangu vakandodza one word Java zita rako ritori kudhara because you now need to be established zvoda kuramba uchiudza vanhu kuti unonzi Java ka zvoramba uchisa billboard rekuti ndopisa ndiri mapisa remaka billboard rekuti saka you know, I was paying 50,000 per month my billboards aya mari yesina kana profit aidzoke haina interest haina chi yakangobaya every month mbata ma 50 ngonimuoze kuti twaba mari saka ndakanona kwa Mutare ndakasa nationwide mabillboard ndakobinga uko saka baba ndakaitsona ndozoti kumanaka inine zimaji ezvisingafana ngopashoni but mari iripo aiwa those way what I think angari mazuva akudhara what I think it's prophet what I know actually prophet mari iripo sure but I suppose nenge zvinosiyana bozi mukuru manzi baba na channel yangu ndi 100 and something thousand USD these are real eyes ndinozvispoila zvangu panondotengera someone wansingaziyo andisikuda kuti nditi mukoma amire kutengera vanhu asi manje with the way things are going manje prophet bozi manzi baba John ka vari kuisa munhu wese pachirongwa anoona kuti ana Scott akatopiwa mota anachi manje munogona kupiwawo oyo boys apana mnakusa no this is the truth ina ndinyembe rangu ndakumbira mkoma week neo race zeuti ndiende nadzo ku national sports when we did that event nchakazongoitika that week travel to New York City but ndakatokumbira ukaona kuti akutswe ndiri kupema not because andikwanisa kutenga race I have no need yotenga mota muna Zimbabwe ndinadzo zvangu zviri pasi izvi but kuti nditenge Lamborghini but ndingobudisa point yoti nditenge Lamborghini kana kutenga race muZimbabwe is for what? All right. It's for the what? It doesn't make sense. Alright, koko big league because iri league remajaya vapana pamari kune big league remadhara asingaite mangengenge chichi Tagwirei Strive Masio Chiangwa ndo Trinity Mario Tagwirei Strive number 1 Strive Masio number 2 Chiangwa number 3 no doubt about that but pamadhara hapana ere
vari wakukoporwa wakurohwa panyaya dzemari dzina navapfana tirivapfana musafe matikombe nemadhara kutodzikama kudai kutopiwa advice namadhara asingapiwa advice achiteera madhara anopera manje. They have been in that road. Philip Chiyangwa munopiwa advice. Vachiyangwa of course vachiyangwa vakatamba nembinga dzese dzakarira makore avo ndovega vari 1 vakasara vakamira. So he knows kuti iyi road unodona because vakaona unhu achidona. Getting advice from that man is better than kupiwa advice namunhu womwari wekuchechi. Buzz. It's true. Alright, ko munopiwa advice ere naKudatagwire. That's personal. I just respect that man. And chandonyanya kuda kuti zodarika vese. Hanisi kuti vamwatye mwari but that man fears God. Ane humwari. Uri paari ane humwari husinei neUSD. Relationship yake namwari zvisinei nechurch. Unaweza pana vanhu vanoenda kuchurch kwozoita vanhu vanoenda kuchurch because vari kuda mwari kwozoita vanhu vanoenda kuchurch. Uyu anoenda kuchurch unoziya. But unozoziva pakuzoda mwari apa yaimwe topic. But vatagwirei vane humwari hutori pavari even vakanzi vane zvimwe zvavari kuita kuti vakusapota bhora njichi at the end unotoona humwari pavari. Ndo unonzi upfumi iwoyo kudarika let me lecture a little bit. Nzokera mashure mchana. Munhu wese ari kundoona paTV. Unonzi upfumi number 1 kuva nehumwari pauri. Amen. Number 2 ukaenda kumba une mukadzi here nevana inonzi family iri kufara at peace makaungana mba ndo unonzi upfumi. Zvemari izvizvi zvemari wokuzonzo maito mari mari ino ichienda mudara. Umwari is number 1 expense. Number 2 expense yekunzi une mukadzi nevana une mhuri une pekuti wapedza kurira unoenda kumba uchinoti uchahagwa nemukadzi ipapapa. That's even uri mugeto wakaita sei uchirarama life yekusachita mukadzi uchirarama life yewana achifara uchiona time nemhuri yako ndo unonzi upfumi uwoyo. Ndokubaona even uchidya matamba ndo upfumi uwoyo. Ndo pandochema unonzi Vatagwire. He's a family man. He has God in himself. Ozoito mabillions ake which is secondary. And the same can be said about Strive Masiyiwa. Strive Masiyiwa andizoziye level reumwari wake but ndoziva kuti anoda mwari zvakanyanya. Ndoziva kuti anoenda kuchechi ndoziva kuti anosapota machechi. I have no handisati ndakambovaono physically zvavo. Alright, saka tiri pana Kudatagwire yapo. Makashanda mese rekubhana Wingidi kuHICC neumwari wenyu. What does that mean? What does that mean? Because imi mandiri makati Wingidi this the last time is going to use HICC. Wingidi akanorwa speech rake reboxing rare abadanga kudisa president wakabvuta chigaro and stuff on his level. Does that make sense? It doesn't make sense. So ndarwa video ndakati vari kukanya number 1 vana vari kumpa venyu. Number 2 vana kumplay ku radio Getaway Stream and radio andizoziva vanonza nani Star FM vanhu vanoplaya vanoita problem because isusu we want next generation ikure ine culture yemuZimbabwe kuziva kuti number 1 autuke wakuru mukuru even akanzi hana kuya kumba umubvunza kuti makarara kupi mukuru oba cool down autuke mukuru au address mukuru. You are not in that position. You can't diss even iri politics. You will never hear Chamisa achidisa Mnangagwa. Paungatoti amuyera address anezita anobvisa upresident. Anoti my brother. But afe akasvika level rekumuti uri mbavha. Never. But Wingidi anofarisa and problem yekuti Wingi ane influence. What is he teaching the next generation? Pandaita video ndakati inini on my personal capacity ndabana Wingidi. Anenge amupa venue you will see. Anenge amuridza we will see. And Wingi I made sure you will not have the venue and he didn't have the venue. Why? Inini I'm number 1 fan wa Wingi. Akaita ndinzwe mangoma ndeti song yevanhu asina musoro masongs aye mangoma
taitererana roki isusu nemaRMB ekuamerica naasha zvazvizvi zvechiromberombe zvimamize winki mbatanga ana godo green like me garden song yemukomoni kunotonenda ndo yakati ndanga kuteerera winki ndandiri number 1 fan waWinki kusvika pakatanga kudhisa augafa ndiye akandaro pavidhio yangu yebirthday ndawira naWinki vandiroera video yangu happy birthday passion ndiye chigafa ini ndiri gafa is gafa bapapa ndanonga zviti gafa but pakatanga kutaura nyaya dzepolitician ndo patakanoda iso pamakapesana sika beef renyu harisi personal handina beef na it's political only ayo handina beef na ndambobvunza prophet ndezvipi zvinhu mimi zvamuti apa pakatukwa president naWinki Diawa aweda kututuka re serious Winki pakataura kuti Winki pakataura video chiripo painternet ani muchiringa aita zveboxing zvezvo achitanzi hamusi kundiridza mumaredio makaita chigaro chekubvuta stuff like that. If you listen those bars raakaita ndakaona kuti uyu anodzorwa. Why? Zvakafanira munhu anoimba achitaura vulgar. Handiti chikuita kuti munhu aimba achitaura vulgar ari kuinspire the next generation kuzotaura vulgar pamberi pevabereki vake. Anofanira kudzorwa. Zvakafanira vapfana vedu vanonzi artist abudisa sex tape. Anofanira kudzorwa. Why? Atidi kuti ive inspiration yema next generation kubudisa manudes. Kana ndada kupisa ndobudisa sex tape. Saka chintaura munhu 1 muZimbabwe Java yava asangore pamazuva anastana akabudisa ma sex tape akaramba chirira ndoze 1. Ndozo munhu 1 akarwa munhu Jaba yekwa Master ya pa stage akaramba chirira. Indozva vakaita nyaya kuti vanhu ngavadraw. Why? Because you are influencing the next generation. You ungadero kuti mwana wangu atange kutuka leadership of the country. Kana kutaura mabhaza yake anodawo. No. We are Africans. Akusi ku America kuno. We are African. Ku Americans kunoimbwa zvinyadzi zvekumberi zvekumashure zvipi and music iyo inenge tono indoplewa pa radio. But not in our culture. Well, sika izvezvi tikuchengetedza our culture. Izvezvi vanhu vasiri kusapota Winki D. Vari kusapota Jabreza. Not really. Kuna vanhu vasingaine music. Kuna vanhu vasingatoziye those two guys. Both vanenge musapotero kanozirwa Jabreza. Inini manje chakati ndide Jabreza was not his music. I met Jabreza pana papa Mikos. Achibuda pandabiliswa namudiwa. Jabreza chichiva ndati hadidza akamufeso baba auya asitoziva kuti mufeso anoimba ndo nepower and stuff but atotora mapictures and stuff atatochinya manamba mabaya atambotaura tese ndakazomuona rini madhiri ake nanalashana but azoonana but atangototaura that respect yanayo in natural life. I think you guys have met him. The respect yanopa, the way he connects with the people, the way he carries himself, I fell in love with that. That's an inspiration we need for every person. When you know my brother, talk to Banda. You have to talk to Banda. Yeah, my brother. Saka prophet mukeza kuti ati mimi munhu wese ane muono wakasiyana newenyu pamusoro pa president amutonzwa nani? Wangu. I'm not a politician. Andite politics. Mwara kantaura nakarara kuope. Kuti go to Zimbabwe, support President ED. Look into his vision and support him. All right. Then I came to Zimbabwe. I was accepted. I looked into the vision. It made sense. Natangamanya naye. Saka iwo ukauya opposa uri kuopposa inini. Ausikoposa ED. Uri kuopposa inini. Uri kutokwadza future yemwana wangu inini muZimbabwe. Kutokwadza future yevazukuru wangu inini vachazorarama muZimbabwe. Right. Saka you have become an enemy for my grandchildren. I'm fighting for my family, not for President ED. All right. And then imi makati after ED apa pachigaro you are not going to participate in politics. Andife ndakaita politics. Saka muri kufunga kuti muchaita politics ere kusvika 2033. Why you say 33? Why? Aiwa, because pane vision 2030 ED anenge achiripo. Sandoti, do you think the same kuti muchasupport kusvika 2033 kuti munenge muchiri mupolitics? This is what I think. Common sense. I wouldn't know about 2033, 30 or what.
But what I know is vision ya President ED, infrastructure dzavari kuvaka, new city yavari kuvaka haipere by 2028. Alright. I don't think so, according to my naked eye. It may need up to 2030, 2033 I'm moved out and stuff. And for the sake of the vision, not him, because you are Vascuda. For the sake of the vision, I would support that idea. Why not? This is the progress of the country. This has nothing to do with the personal gain of me or president or Winky or anyone. This is the progress of the country. Tiorambere baba kubudira. Makamona new city kuvakwe. Mamona development katika mkanda. No. Kuti 2033 president wanga wachiripo. Inini mayandisi mune politics but zvazvo kuti vakanzi varamba varipo zvavo handina problem nazvino. Hazvina problem. Daitanga takaomerwa semanguva amugabaya. Ndaitaiwa zvita. Vatokurumidza kubva asati asvika. Ndandoziva kana maministers kuti minister ningi ndewechii ndoziva mutuli chete. Nechingoita zvemangoma. Nigerian yakumanifesta. Vasina gods. Musarambe makangoti wamezera gods. Ona prophet ndika pane nyaya mataura mandika muchitizonowa kana munhu achinge akudai kutoba tamudzora kana munhu akuita zvinyadzo tamudzora ndika ndichitarisa paevent yecity sports yakaitika ndakaona kuti mamuripo andika ndakaona face yenyu iripo muchitarisa muripo kuratidza kuti mamuri involved paevent iyaya then kwakura ndiko kwaitarwa zvinyadzi mawedzi manyowane zvinyadzi clash ya 21 ndipi ata cup clash ndakaona face yenyu yanga iripo kanzi Passion Java. I didn't know, guys. Inini ndakaenda kuchurch 100%. Not only zvekutoti zvoni comic pass abudisa chizvo kana madam boss, I don't know. I'm 100% to church. Ona event itori far-fetched example. The prophet watone video achimba mutona zi goja zi and it's about 3 years ago. Ayo. I went back to church. I'm full time in church right now. In Cape Town, 7,000 seater. Next week Saturday, so 1 February. I'm filling that place. I'm preaching the gospel. I'm flying to New Jersey. 7 and 8 of February. I have a 2-day conference in New Jersey. In Chiva, Maryland. End of month, I'm in Florida. From Florida, I'm going to India, March. And nangwe udatangana kuti prophet. Shafamba say prophet. Inini ndichiona event yeCup Clash ingana nakona ngala yandika papene banner rechipas promotion panga paine Passion Java Records. Oh, okay. It's Passion Java Records. That's Lashan. That's boss Lashan who runs that. Oh, azvina chekuita nemi. Yeah, no. Isi takatofunga zvinhu zvakawanda. One, takati Prophet Passion Java wapinda muchini ishi andika but mota kangobuda. Kanoda kuziva kuti ndiripo. Inini ndinotori make sure auende paipo ukazanoti Passion Java pastage ukangona pano wesachi Passion Java everyone ata Passion Java ndiripo andibudise mari pasina return andite zvozvo 4 aiwa andite andite you have to say Passion Java you have to saka dai chirongwa chema ndo paunoziva kuti ndiripo dai chirongwa chema akwa chakaiswa na prophet ya inini ndakakutengera maakwa mofana onyora kuti Passion Java mudara wangu aibviswe paakwa ipapo kwese kowene nenge akanyora Passion Java chibaba ini mdara ndikuidangu ndikuda kunyorara bwiri wese kana safesi yenyu mobadala sana kuitire badala sana ukunzwere ziko hanzi sito mo poster munofana kuposta pa every program hanzi sitora dzinonyorwa todzonyorwa zopostwa every program yamuchitida kutenda Prophet Passion vakatengera mota iyi anotengera hayo anotengera kana Zimbabwe yese notengera ayo chibotakaresu prophet torena Lashan it's done alright anowanzwa kuti ufana torana Lashan ka people witness aiwa it's done zviri pa camera ndikuda kuti mundoposta toposta nangwa kuisa face yenyu mchifamba nani ndinowa marounds and a problem nazo ndambovunzai on an offside note atore mazita kana nditengera dzimba muno mwawandisa mastand umwe wake uyu anoziva ataure mazita ndamutengera stand amuvakira svika paselapo handizoiti izvi zvane umwari hwanguwo zvemakore anaya handinei kuzonzi chiti Java and return izvi zvindo zvanguzvo zvekuti Java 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 mudara yanganzi Java mudara
Yeah, ndonyora kana kutoti ndo anapfeka sheti kanzi makaona maambulance andakadoneta chitombo akatonyorwa pakamanzwa kwachuka ndikati akazadzoserwa ndotora pakanyorwa passion java ipapa handiti chinhu chisina riteni aiwa java nekuendesa musikana kulunch onomudyisa lunch onza kudzokera kumba kwake mazuva angu aya aiwa zviperi aiwa nezvinda kuchecha 100%. Saka makatendeuka rini? Handana age. Amuchashaka 2 years ago pamberi paMwari. Ndipo makatendeuka boza hedi babara takaita interview na babara podcast atakaita. Babara vaita kuti ndatendeuka ende passion java ndoda kutofarawo kuti akazotendeuka musune uyu. Oh, andakuiona babara. Amatendeuka manje. Yazi baba manje. No, I wouldn't know. But what I know is I inspired babara to attend. You are not in the one who inspire kuti mutendeuka. Pakuti imimi ndimo iwo kwakati kuinspire kuti mutendeuka. No. But munoti chini kutendeuka kwawo? Handizive nezvechokwadi maskits. Iwo manje vari kuti nekutendeuka kwavaita from him. Hanzi zvinhu zvichatofamba zvisingaite, things you actually go away on. Ndopa wachati kuti Mwari anoita sei? Anochengeta munhu wake. Kunonzotendeuka munokuziva? Kunobvisa zvimasong zvinonyatsira zvese paYouTube pamaiTunes. Hayo mubvunzo kutonobvisa zita rekuti baba hararira painternet paFacebook even ukaluza blue tick ndokunonzi kutendeuka. Kutobvisa association yese yebhawa yaya because you are still inspiring people kunorwa madrugs. But uchiti ngatite umwari. This is what I think. According to what he thinks. Pane revideo one raunoona paYouTube pangu raenzi rematwaba marairaundi chinimbi chakati. I deleted all those stuff. Ndokutendeuka. Ranchada zvekurira zvazvo. Saka ndiri kuti according to zvitaurwa naProphet Passion. Baba Harare vakatendeuka. Baba Harare vakati. Ndofunga kuti Baba Harare vakaziya Jesu. And vaziya Jesu Baba Harare vari kuenda kuchechi and vari kukura mazvinhu zvaMwari. But wedre kuti repentance no. Repent kunzi wasiya zvese 100% watanga upenyu hutsva. Ndo repent. A change of mind accompanied. But kana uchine mavideo unokudei uchidei hanzi na ivo ndakasiya zviripo kuitira kuti vanhu vaone zvandemboita nezvandakuita izvi zvizvo. Pauro akatosiya unzi so. Then pasire kuti akanzi Pauro. Then pasire kuti baba Harare hanzi zvakaipei kuti baba vanonamata muHarare. Adi kuchinja kuti baba unamata mara. Kuti Harare. Kuti Harare kuti baba Harare. Hanzi Harare haina baba. Mazite sugar yekutora nyama ya. Kana repent you have to live that life. Alright, ko mambo tutere. I don't know him. 4. Ayo ayezini kuti ndoziya mu music yawo aniti nema picture avo pa Facebook and stuff, but I don't know him. Alright. No, I don't. Alright, vakatendeuka mamanje wakaona vision. Jesu akavaudza kuti usada wambotara nezvangu muupenyu wako wese. Watotanga chitoenda unotaure nezvangu. Ndozvakataura. Mamanje baba. Ini ndofunga kuti level rana baba anzani? Mambo tutere. Level ra baba tutere vatanga kutsvaka mabhazi anotora mari. Vatanga kugadzira life yevanhu vanovasokoro. Vatora mari vese mafungira rangu. Alright, ndoda kudzoka pana Jabrains. Man of God hamusi muri kunyanyo romance restereke. Explain. Ezini kuti man of God andika vanomuda zvisingaite zvekuti pavanorongwa zvinhu zvino zviombe stereke vanomudaidza chino. Yeah, but that's what we call church culture. Titi Jack somebody is a Arakelim church. It's just a church culture. You will never see Jabrains days go kwatom disheo. Kana ku Assemblies of God, kana ku AFM. It's just church cultures. But then chitari saka Jabrains anenge achimba music yemasvikiro chichichi anditi. Vanhu vachibudirwa. Vanhu vachibudirwa. Then tina baba Harare vatosiya music dzemasvikiro ka. Hamusimbovadedza, murongodedza Jabrains. Hazvine zvakuti ya game of numbers. Pakuti iwewo who do you want to preach to? Ukada kuparidza evangelical word kune zvidhakwa. Unodedza Jabrains vanotera kuti vakunzwe iwewo. It's a strategy. Because udauramba uiparidzira vanhu vakatendeuka wedre kutendeuka zvimake sense. So you need to bring new audience. So unozoti ukabaidza baba Sheru vanhu vese vane manga vakutokunzwa uchiparidza. Ukadedzawo Jabrains pane imwe yakutokutera. Ukadedzawo Peter Moyo une vanhu vakutodhonzawo. Zvinonosiyana. It's a strategy.
Right. But AFM ikada izvozvo inonopicha matende yoita crusade panzi. But isusu mai tinodedza ghetto youth uya muchechi because rine mafollowers arinouya nayo, then we have a voice to preach to them. Yeah, because Japanese but new year akati 2 months service ka. One ku hippodrome, one ku basilica. Basilica ndepi? Ku Chitubisa. Ndepi? Kwa Prophet Makande. 2 months service one I day. didn't know, and angomna kwa Prophet Angel. But what's wrong with that? It's absolutely but it's something wrong. But it's not anofarira kungo Winky D, you have to call him at your own risk because pa stage pako akanorasika kuti mukuru wenyika zvakati. Unazati akamboda ari pastage polisi akakwira unomutora. Ungade polisi yezo munyamura mucheche mako. Call him at your own risk. But mkomano is just clean and he's wise. Mkwana maoffice yake, you understand what I'm saying. All right. Tripa man of God, Babu. How do you define Prophet Makandiwa, Prophet Hubert Angel, Prophet Magaya? In their order. Magaya can comment. But Prophet Angel na Prophet Makandiwa vantu vakasiyana. Prophet Angel anotsvaka nzira dzekuunganidza vanhu vorwa shoko. Makandiwa anorwa shoko vanoungana. Ndokusiyana kwavo. All right. 4. When I tetsina chaja my effects jaja. Saka muna marwa short. Aiwa, Prophet Angel vanounganidza vanhu, vanotsvaka nzira dzekuunganidza vanhu, vobva varwa shoko nezviprofita. Vamakandiwa vanodzedzereka vachirwa shoko. Zvangofanana nekuti vamakandiwa kuungana. Vamakandiwa vakarova shoko ka. Japreza anobva imba song. Dzika Elia, inga ndiwe mutumwa wamambo. Then Japreza ka. Tukuti Japreza ka. Anotoziva kuti akaimbira vamakandiwa song ane mabenefits anobuda nawo. Anowana. But anoziva kuti akaenda kuna Prophet Angel anorwa back. Asi pashoko chapuchepo Dzika Elia ndizviri. Andiziva. Dzika Elia. No, Dzika Elia chakaita ndechoti Japreza akanakirwa neshoko rairohwa naProphet Makandiwa. Akatusakanga nemutumwa wamambo chi. Saka uri kuona ndikutaura. Vamakandiwa vanorwa shoko vanobva ungana. Ndo era yandakaita paNational Sports. Right. Ndakatsvaga madhiri. Ndakati pasa wakati ndunganidzirwa nakati vanditi nindounganidza 50,000 vana muti cash. Vandati machief emuZimbabwe ndigirei vanhu vekumamisha. Wakati 5 mabasi machief ese vanhu ese vakauya, that's 30,000 people cash. Vandati imwe group cash. Saka nandine vanhu vangu vandiri kuunganidza ndirwe shoko. But ndaifanira kutanga kurwa shoko kubva paground. Ndorwa shoko vanotanga kupiswa neshoko kana minana kana maprofesi. Vanhu vobva vati Java ya ari muNational Sports, vanhu vouya kuzoinga shoko. Which means mimi makashandisa strategy ya mukoma. Then strategy ya mukoma. Prophet Makandiwa. Aina kushanda zvakanaka. Ndo pandakaita era. Dakuri kuAmerica. kuAmerica ini ndo charger. For example, pandakaita New York it was $333 to register. I had over 2,000 people. Kuti upinde mchechi. Because those guys, they know what I can do pa pulpit. Even papawa ndikatanga kumuva ngokoso. Asimbotore maminutes. Ndari takati 300 jijadika. Times 2,000. Maako ede akanzi passion java ambotore maminutes. I don't need that. I have money. It's just simple. 4. Alright. Pana magaya pamanamba kuti pamanamba commenta. No. Do you think kuti anofanira mukuru wedzifa? No comment. No comment. But he say mukuti akwanise kuita. Akadisqualify nyacho turi ku court. Ne ethics board dzifa chichinena wemari results. Anzana Olive. 4. Aiwa. Inini audio no kuti mukuru wane ma Olive ndavana. No, avana tori nyaya iri mukoti. Havana. It's on record. Chimwe chawakarambira. Ando chete reason niripo. Saka kone mdara Sika vari kuargue kuti inini nangu I have no comment. But Azifa is a board kuti me I wouldn't go against. I wouldn't comment against them. It's a board and established thing. But at the same time, anything that has to do with the Zitara Mukuru, I have no comment. Out of respect, for personal reasons, no comment. Mwakwata.
andikwate munhu handamuna unokwata kana unless watonzi uri politician kana unless uri a politician unotoudza kuti John the Baptist wemubhabheri Jesu akati maprofita ese akazvarwa nemukadzi hakuna mukuru kudarika ushu ukunzwa kudarika John but John akacrossa path yapolitician akadamburwa musoro never address power that is my lesson abaona kuti musoro wakadamburwe mwana angangoro waina antipe musoro ipoint unofana ziya but woneka prophet kune mamwe ma young prophets ariko like ana prophet kuda kwashe Jose moti uchi nawo. This is my advice. This is my advice to all of them. There are two ways to rise in life. There are two ways to rise in life. Uwewo unotanga wazvisumudza kusvika pamaximum pako. Wazotsvaka munhu achakusumudza kusvika pamaximum pake. Alright. Vanhu vanonzi ari stuck vanonzi vanopera vanhu vakaramba kuzosumudzwa nomunhu. Nekuti hausvike kwasati wakambosvika usina munhu akusvikisa ikoko. Alright. Chakandiita international kuzoziyana naBishop Noah Jones. Alright. Chakandiita local munhu mukuziyana naProphet Angel. Alright. But kuti ndizonzi ndakudetswa kuUK ndine church kuMaryland ndine pakati that's Bishop Noah Jones international brand. Saka wakomana vari kukura kutoti muwataure nhasi ability yavo vega yakavasvitsa ipapo. Alright. But wazobva ipapa you need someone achakusvitsa somewhere. So you need someone like a spiritual father. My generation mangu we were many prophets. For age yangu many. I might say I'm the only one left. Because ndakaziya kuti vaangel ndi baba. Ndikafamba nawoka. You will take me levels. Azvina kuzoona mbochita kuti rambe ifamba tese but I respect him up to now. I learn from him up to now. He's a father in the prophetic, and because I'm in the prophetic, I honor him. I respect him. I love him. He's a father. And iwo varototero Pastor Chris. Because it's a level yekuziva kuti inini pandasvika at my maximum level vaboating pane pavakandisvitsa but ndakudiwo Pastor Chris vandisvitsawo somewhere. It's a decision that changed my life. Saka vapfana vesa ngavaone example yekuti mazuva amakandiwa vanga vakawanda nanabuta Boashe nanani vakawanda but uyu murume anonzi Makandiwa paakanoti baba Boateng ndibatsirei chinjai life yangu chinjai mhuri yangu chinjai ministry yangu. He's maintained and he has grown way bigger and bigger and is still going because of that. Ava pakanoti church yangu nava Boateng apane zviri kusheka vakaenda na Pastor Chris. I believe he still respect and honor Boateng. He knows what Boateng did for him in his life and he will never stop respecting him for that. But he knows Pastor Chris vakunendesa somewhere. And that's what is evidence. Saka vapana vese ngavaziye hakuna Mwari pano kuendesa asina munhu aisa muupenyu hwake. There's forthtelling and foretelling. Explain difference. Forthtelling kupredicta zvichaitika. Foretelling kutoita zvakatoitika kudhara zvisati zvamanifesta panyika. Hazvichinjike. Zvasiyana nezvekuti Mwari atori kufa iwo ononamata zvonzi wawedzerwa 15 years. zvaHezekiya zvazvo zvemubhaibheri zvekuti Nineveh yazotsanya nembwa dzatsanya Mwari arivhesa judgment. That's forthtelling. Saka I believe kuti vamakandi vari kuti forthtelling pane zvimwe zvasara zvimwe zvango zvima-childish things. But forthtelling yekuona mweya urongwa hwaMwari uchiudeclare panyika. No, you can't say that. Kuprofita bora. Inini ndakasangana navamakandi physically. Kwete kuti takaita appointment ndakasangana navamakandi ndakavakumbira uregerero. Alright. Kwete hano semayuthi tinombokanganisa ndaitokutsvakayo. Ndakazombono kando video social media ndichikuti sorry when I prayed mandiri ndakaona kuti ndakarasika. I am so sorry. Vakangobva ungozvibrasha then the conversation yaitopera. Yeah, but still kana makasangana makakumbirega I think vamune matoregerero ndo zvinhu zvacho zvakwavari kana vasina kuregererewo zvakana. No, that man is mature. Then mune chiprofita I think tichivhara gadzira mamwe two maquestion tovhara. Mune chiprofita cha 2025 chekuti cancer inenge isete apo kuti cancer inenge yakurapwa it's medical disinformation.
ndakatanga kuprofita 2020 panjuma yangu during covid And because this covid iri kupera covid yapera ndikuona kuchiuya mushonga kurapa cancer. You go on my YouTube, is there because atikuda kana munozana maprofita these past 2 years vanyara singaite inda because makati 2023 Jesu ari kuuya ndinokadere pastor Chris bate munhu prophet emurowe Ubet Angel handiziye izvozvo bate munhu emurowe zingaite bhaibheri rinoti even Jesu acho aziye musi wauri kuuya. Prophecy can never be above Bible. Aiwa maimatadza nzwisa munhu waMwari hakuna munhu anokwanisa kuprofita Jesu akuya musi weTuesday. It's rwai munhu yeye hanzi ari kuya bate murowe neshamu hakuna aiwa hakuna munenge musina kunzwisisa munhu waMwari munokata mimi majournalist ngandiri Jona majournalist munokakatinga munoita so mwetaka controversy muite mari nemaviews baba chokata hakuna munhu anoprofita zvinodarika Bhaibheri hakuna hakuna asi unozviziva kana sutira nyaya yemanyika aiwa makanokata inzwa message patakakata pacho auizivi here nyaya but ini handakuyatso kunzwisisa zvangu hanzi ari kuya 2023 akasoya 2023 akuya 2026 then kana azonyatsotatsa naya 20 but zvaitika manje paitawaiti zvoni inini Mwari anoti I want to be a billionaire saka zvinoti Jesu acho awenza ndabata billion racho ndapa dhusi but aiwa achiripo but indakanzwa ngezvinzvoni pakakusheni dzaitaurwa ndikaiti kakulekata obva ati panguva yakati ndopafana kuti karapture paita nguva yakati popazo aiwa hamune musina kunzwisisa munhu waMwari hakuna munhu anoprofita kudarika zvakanyorwa mumascriptures maybe tisina kunzwisisa kana munhu anetsa rume batai munhu rova ndare chibvunzambunzo yako tu tsika musoro right prophet mubvunzo wangu andinawo ndewe church tine ministry ichazoya prophet muno muZimbabwe like ministry yatotoziva tinenge ichitoitwa every Sunday pakati yaprofet because prophet ani imimi irimo ndine chechi mutauni munomu vane chechi chechi kucheredzo ndine chechi kubulawayo ikutoitwa Sunday ndakati Sunday anombenda itoendai Sunday miranduradze spiritual son wavo angatori neservice aiwa munozondisaiza kuvada makanyonzi haukwana spiritual son ndozvaitrenda kamudara isi sechifutimanya nematrends ende zvomamotati makati tisamari ndabwekera pamakamboti munhu wese akaisa passion java problem yamukuru sometimes when you look at him he looks like he's in shape when you look at him again looks like he's not in shape anenge akazvitakura akusaiza zodzwa aiwa ndikusekangu but akwairikuya ndoregerwa but inenge yanyorwa paenja chibaba paevery line motora makasatora ndoyazotora makwangu aiwa isi buruburu iyoyo ndazoponjesa mavhiri then last question ndibvunza yeah last question sina imvunzo yanga ndinayo yese ndabvunzika ndapinduka ndatozoona kuti mutori munhu aribo pamaona andaita I think vanhu vazhinji vanokujaja ndiwana dararidza spiritual son yaprofet ndinawiwana asi mwe murasta so kwaiva rasta mbotsanangura nezverasta munhu now the crowd you have to preach to we Americans we deal with Californians right yeah we preach in Boston in New York City we talk to people with the tattoos, the rastas we talk to Hollywood stars mati munzwe nyaya yemusoro because sisu iwewe kuti utere shoko rangu is because we relate you can only attract yourself that's why uchiona kuti it's not easy macheche maprophets kuti one chembere kunoneka because people relate with themselves saka chechi yevarungu kunozarwa varungu isusu inini handizoziva kuti ndakazvigona sei kuchechi kwangu you can see Asians, white people, black people, all colors and races, Russians and stuff imi makatotanga chechi inozara maNigeria ni prophet you can relate to yourself I don't know chokwadi I'm musoro wako kuita ngepineapple pandikuedisa video ndivisa pineapple pasaida
Prophet, it's okay. Aiwa kwa iri kuya hazvapera akwa Akwedi kuya ngaitonyora ndiwe but tuchabata lashana ndi mai lashana azitanga usabatike madira kadai madira kadai kuzoda kubata lashani akana no dinya dikidika iyo mautedza motera dzotenga dziri 2 panosara change pasuti. I won't even talk about the eyes I have in my neck. No, this is really good. Chitore prayer vane Zimbabwe. Yenzi prayer. Maumba machi. Unditsotsonya. Wakadziramba ndimi kadzokada dzize chokwadi. Panotonetsa kuti munhu asingataure ndimi ataura kuti hadzisi chokwadi. Panonetsa. But Father, we thank you for this broadcast. There are people that are watching that needs your healing. I pray that you touch every body of everyone watching. Those that know that they are sick, those that don't know that they are sick, Lord, I pray and declare healing in their bodies. There are those that are not sleeping at home, being harassed by demons at night in their bedrooms, demons in their marriages, demons in their families, demons studying their children. Father, I pray for those same children that are doing drugs, that are being alcoholic and stuff. I pray in the name of Jesus, deliverance to every child, every family, in the name of Jesus Christ. And above all, I pray for salvation to touch every heart of everybody that is here. Convince your people with your word. And I pray in the name of Jesus that above everything, let our soul prosper, let our spirit prosper, let our bodies prosper, let our finances prosper. I pray for prosperity on everybody watching. Bless the two guys sitting with me here. Bless everybody doing the work out there, engineering and stuff. I pray that everyone be blessed today and forever. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. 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 Ndio ndataura kakura ndati those behind and engineering. Chirungu. Oh, and with that we are out. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kech and expect wekulogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvimwe zvese zve-entertainment, kuchajisa mafoni, ma-laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvapera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa, takudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.